Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe kana usati wafollowa ndinokumbira kuti followewo tena on the notification bell kuti pandodoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchiziviswa kuti Hatsirari abuditsa manews updates. Hatsirari musi watamuka ndinokuzivisai pamanews updates. First update yandinayo update iyo yaProphet Elijah. Prophet Elijah wanga achitaura mashoko wanga achitaura kumhuri yese yeZimbabwe kune mwana wese wemunyika muno yeZimbabwe vanga vachidedemura mashoko avanga vachitaura. Zvisinei, video iri ratora mukurumbira mastreets esocial media vanhu vakasara nemutauro about pamusoro pevidhio iroro. Dai kusiye mchiona video pedza kuona video usaskipe that video noti ndine next update yaChipo the Trouble Causer. Zvaizvezvi Chipo the Trouble Causer ndiye ari kutrenda ari kupisa mastreets esocial media zvamanje manje. Saka ndimboone first update yevidhio yaProphet Elijah vachitaura mashoko anga vachitaura mastreets esocial media. When you hear a prophet in Zimbabwe rising to say, God has said this, tinofanirwa kukudza Mwari pazvinhu izvozvo. Funny part, I heard another politician coming to attack. Munhu waMwari anotaura kuti masuo akuvhurika, iwoyo wabata mic. Masuo ari kuvhurika, wakadi kutaura gore rakati 2007 kuti dhora richadonha, zvinei nepatiri panapa. The panic and the fear, if you listen to the prophecy was, be careful, vari in corruption. Kune vachanongedzerwa vari mucorruption nevasiri. Saka ukangoona iwe tati mahure ngaanyarare, iwe simudza muromo. Ndianasiri hure panapa, muchimotaura izvo kureva kuti chakubata, kuvhunduka chatikubata, unenge une katurikwa. Yes! Pangotaurwa unzi vecorruption vachawira pasi, iwe wakubata maisho wakupopota, chii chawapopota? Chechi haifanirwi kutya. Bhaibheri yandinoverenga, mapoliticians aenda kukereke ondonzwa pfungwa dzaMwari. Saka ukaona wamuka uri politician anorwisa pfungwa yaMwari, hausi kucharwisa pfungwa yaMwari, uri kuprotecta your own interests. We are tired of politicians vanoprotecta ma-interests avo more than the best interests of the citizens. Tiri kuda ma-interests ema-citizens. An ordinary citizen ari kuti ndinoda chimba patable. An ordinary citizen ari kuti ndinoda kugona kubhadharira mwana fees. Tiri kuda vanhu vanosapota agenda and the vision yekuti munhu weZimbabwe wese ngaave nechaanobata chinoendeka. Why are you standing up pataurwa about corruption and you say kana wanga uri muprofita wakadi kutaura 2007 ko kana Mwari vasina kutaura in 2007 ndoita sei? Ndoda kuzvifosa kuti Mwari vataura vasina kutaura. When God is silent, God is silent. When God speaks, I speak. Mapastors mukabata maiki adresa zvinhu muchechi vanorwara ngavaporeswe, vasina tariro vopiwa tariro. Mapolitician mukabata maiki inzwai zvichemo zvevanhu. Maminista ndii munofamba maroads, endai munotaura kuvakuru kune road yekwakati isati yagadziriswa, havangazive zvese, kwete kuya kukomenta doctrine issues nekukomenta zvemweya. Wakambopinda mumweya rini? Next update iyo yaChipo the Trouble Causer after palika manudzu pics ake manudu pics ake nemavideos azobudikira achiti mutsvene wacho ndiani asina ende ndopa wakazvarwa napo, ndopa wakabuda napo. Muri yeZimbabwe kana kuri kutsvaga mbiri nekubuditsa mufananidzo usina kupfeka azvibatsire. Takatarisa vamwe vanhu vane mhuri, tine hama tese takazvitarisa, saka azvimeke sense. Handisi kuti akabudisa achida, handizonatsozive zvangu. So da kusiya muchiona video raChipo the Trouble Causer achitaura kuti mutsvene wacho ndiani. Mbarira kujoina group redu rakanzi Hatsirari 263 kuWhatsApp. Link rimo mucomment section reblue. Wangopinda mucomment section wakapresa link riri kuendesa kugroup redu onojoina. Ikoko ndokune imwe mufananidzo waChipo uri kupostwa nevamwe vanhu. Tetone video. Mutsvene wacho ndiani? Arida kuzviti mutsvene akapenga wacho anomirizika achitini ndakapenga. Hakuna mutsvene. Ene nini sini rangu ka I wish them makazorona futi muchinyatsoona nemukati bhozi mangoona pamusoro chete. Musade kushora vanobva kukomboni takakwana maiziya. Musade kundipinimidzira muchidimisira chest out. Holani handisi kutyisidzirwa.
vari kuzama kundimisa but handimisike, ndiri kutoda zveshota ipapo, handityisidzirwe maiziya. Ngito dzakazobvumirwa rini? Ndopandinozofunga kutanga kufunga baba Bona, kuti baba Bona muri kupi ngito dzichita take over, dzichisekererwa nevanhu kudai so dzichitiparadza. Ngito dzine drama, nawana dembombo, yo. Last update iyo yachipo the trouble cause achitaura kuti aiwa ndakatendeuka handichaite izvozvo ende hanzi tese takauya muHarare kuzotsvaga mari tiri pakungwavha, hanzi hatisi pachihure tiri pakungwavha. Dai kusiya muchiona video, apedza kuona video zvazvo unofuka comment section. Ini ndafunga kusiyai. Much love. Tinorwa neminamato kana zorema tinorwa, ukana zorema tinorwa neminamato kana zorema tinorwa neminamato kana zorema tinorwa neminamato, ukana zorema tinorwa nemunamato kana zorema tinorwa neminamato kana zorema. Area Mikairi, greatness, silver guidance, 34 angels, dust 34 the truth, 34 the pew, shakanaka, greatness. Chati prati pombo Cynthia imukane uyari kusimba hake good living, unoziva ukadiwa correctly you begin to glow. So nhasi manje ndine new visit yaminayo yamunoda kuziva inoda kupinda pa live inei. This is not just a live. Please share this live. Aiwa kuva strong, I'm the strongest woman in the world. Kana ukanditarisa inini chicha ndisina kusangana nacho. Mwari havakupe mutoro wanoziva kuti haukwanise kuutakura. Mwari vanotokupa mutoro wavanotoziva kuti uyu unoukwanisa. Ndo zvakafanana nepaye paunobata foni yako uchitora mapictures akadaro unenge uchiti achazoenda kupi zvinozongobuda. So I have to accept it. Ndikasazvinyararidza mungandinyararidze here kana mabloggers biyangu mune muchitoti dai rafa zimai Ruben tashota. So nawana dem bombo. Uri kunyarei naiyo ndeako here naye Kelvin? Uri kunyarei chauri kunyara nacho iwewe? Handitambe naMwari Lawrence. I pray a living God and I save him and I believe in him. Handina chandinotya kutaura zita raMwari pese pandiri. Inini ndiri mwana waMwari, ndakatendeuka ndaa mwana wavo officially, zvekuti zvinhu zvese zvaMwari ndine access kwazviri. Wanzwisisa? So handitye kutaura zita rababa vangu pese pandiri because ndinovimba navo zvekutodaro. Sandityire zvako, waiziya? Handimiswe machati prati. Oh no, hakuna. In reside kwa my Ruben 24/7. Either you join me or you fuck off. You know what I mean. I'm here for business right now. I need to talk. Wicked. Andisi mai vangu na baba vangu havana kureiza ndonda inotambwa manyunyu nevamwe vana. Takasangana mutonazi muno mukuzotsvaga tese kwete kuya kuzotsikirirana. Waiziya? Sanditsikirire zvachose handina kukama newe. But ukada manje handenda kutoda. One day svikai 5k ndine 1 million followers poita vanhu 2.6. Ndotaura nyaya yekuti chi? Ma followers angu asi ma robots ken. Mira ndikublock obey. Because wataura pa wakabuda napo the moment yaunongotaura nepawakabuda napo iwewe wakatoita kutozvarwa una amai vako ukatobuda nepanhu pangu pawakaona nezuro wopaseka. Hausi kuona kuti zvoni unenge uchinyadzisa kana uchiseka ana amai. Imhosva here kuti kuna ana amai mapenzi vanongotora mapicture. Ndabvuma kuti ndiri benzi but iwe uchirespect all the fact yekuti ndopawakabva napo. Wanzwisisa? Usabva wada kutoita unge uda kuti ndizviuraye here kuti uzive kuti zvakandibhohwa kuti mapicture akabuda. Hausi baba vangu kaiwe vanengatotya. Baba vangu chaiye chansa ndaonana navo ndotanga mbotyisidzirwa newe paFacebook. Ndozoonana nababa vangu ndotanga futi kuvatya. Miswa, waiziya, bombo clat. Chati prati yaudondiitira. Pinda M5k. Inini ndine 1.1 million followers. One day, let's use this platform for this.
I have very important message to say. Kelly Jene, let me ban you from here. Get out. Nonsense. Chipo, ayo endribo. Correct. Andava namborara ubanezuru. Ndakangomuka just because andinga kwatiswe maizia. Anditorerwe boy yangu inini. Ndonziramba wakanyarira kuti zi. Andityisidzirwe inini ndonziramba wakanyarira kuti zi. Ndangoya kuzvongozviita clear myself. Let me tell you something. Hands wifey. Dear, how are you? I love the comment. Ne vibe rako Chipo. Vazvindi. Pindam 5K, as my fan is 4.2. Pindam 5K, as my fan is banditi. Anditori banditi angu. Andite. Chirinani kutoti mutotaura kuti andite ndisingaite zveshuwa. Waiziya msava manditonge ndakaburuka mota yemazhanje apo iriyo yandakaya nayo makutonge makatondiona ndichiburuka mota yemazhanje. Hanzi God is with me and my dear Kelly, ndakazviona kuti kana Mwari vakuminister in your life a lot of things zvinotanga kuisa zvawaita kudhara usati wakunamata zvinotanga kukuvinga zvekuti vanhu vanotanga kukuportreya kunge chimwe chinhu chakaipa, but andina basa nazvo. Imimi muri vanhu vakuru, sometimes you have to understand